Mangwanani akanaka vedare tinokuchikamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomana She. Inini hangu I am good. Ndiri musikana ane makore 25 ekuberekwa. Handisati zvangu ndakamboroorwa. Ndinogarawo kunoku kumarondera. Mukoma yangu nyaya yakamira yakadai so. 2 years ago ndakarara kusangana pabonde nasekuru vangu, hanzvadzi yaamai vangu. Inini mukoma zvakaitika ndezvekuti ndaingewo ndichifambidzana nemukomana wangu uyo ainge achigara kumhiri kwemakungwa. Then akabva azobva ikoko ndokubva azotanga kugara zvake muSouth Africa. So zvaainge ava kuita ndezvekuti aipota achidzoka kumba almost each and every month. Saka ndaizoshingirira hangu kusvika mwedzi wapera because painge paine tuma challenges uto twainge turipo because since inini ndainge ndichibvawo kumhuri yainge yakashoreka. Saka akabva ati baby mira ndimbotanga ndakubooster so that by the time pandinozoenda kuno kuintroducer kuvabereki vangu then they'll accept you. Munongozivawo kuti vanhu vane mari especially vabereki vanenge vaine mari havazodi kuti vana vavo vange vachingoita hang around vamwe vanhu vavanenge vachiti vakashoreka. Saka iye akabva anditi do not feel offended but inini I know kuti kana ndikagara ndaenda newe kuvabereki vangu like right now vabereki vangu vanozokuona sekunge wakashoreka. Iniwo ndikabva ndazongo accepta kuti ndo zvainge zviripo. Ndaingozviudza kuti ndichangoshingirira pacho paanenge achiita maround trips ndaitouya ndobva ndatosangana naye muHarare because aishandisa flight obva azondikwenyawo zvake. So apa ainge aita 2 months asina kudzoka. Apa ndipo pandakatanga kushungurudzika nekuti ndainge ndatojaira, ndainge ndatovawo nemazuva angu ekuti ndaitoziva kutotiwo at least akauyawo kuno akambogarawo kuno then ndinobva ndazombobviswawo nzara. Ndakabva ndazotaimira sekuru vachigeza. Musi uyu vaitogezera zvavo mubathroom, ivo vaifarira kugezera mumba mavo ameno kuti why. Ndakabva ndamhanya ameno kuti ndainge ndapindwawo nemweya wakaita sei. Ndakati ndamhanya kudaro ndokubva ndazonodongorera nepawindo apo panova pavaizvidira mvura havo vakamira. Ndakabva ndarohwa nehana zvokuti ndakabva ndavhara maziso ndokubva ndazovhura pava paya. Ndakaramba ndakangovatarisa zvekusvika pakunzwa mwoyo nekuti sekuru vangu ava vainge vakatakura zvinorema chaizvo. Apa yainge yakasvibira zvekuti ndakasvika pakuyeverwa ndakavatarisa kutokanganwa kuti ndainge ndakadongorera munhu panova ipo pavakabva vacheukira nechekuwindo because chitinha icho chandainge ndakatsika chakabva chapwanyika. Munoona zvitinha zviya zvesamende mablocks aya. Saka ndakati ndakakwira pamusoro pacho chitinha chiya chainge chichifunyuka zvishoma nezvishoma. Then inini ndokubva ndazochipwanya chitinha chiya ndakabva ndanorovera nechirebvu pawindow sill ndikabva ndaita noise. Ivo ndokubva vacheuka vakabva vaona kuti ndainge ndakavatarisa. Apa ndainge ndakaita kutodekara zvangu ndakavatarisa. Vakabva vandishevedza asi handina kukurumidza kuzvinzwa nekuti muromo wangu nechirebvu zvainge zvichirwadza plus ndainge ndaita sekunge ndainge ndaita kakuminyukira. Apa pfungwa dzangu dzainge dzava kungofunga about iyo sikarudzi yavo iyo yandainge ndaona. Vakabva vaswedera pedyo neni ndokundibata ruoko. Ndipo panova pandakazonyanya kuvhunduka because vakaita zvekuburitsa ruoko rwavo nepawindo vakabva vanondibata pabendekete. Mukoma ndakabva ndada kutiza asi ndainge ndatobatwa zvakasimba. Apa ivo vainge vari mukati inini ndiri kunze. Vakabva vandiudza kuti usatya handikurovi. Ndakabva ndabvunzwa mune zvakanaka kuti why wauya kuzondidongorera ndichigeza asi ndakabva ndashaya mhinduro ndainge ndava kungonyara. Ivo vakabva vati waita zvakanaka, ndaitoshaya kuti ndingakutanga sei nekuti ndavawo nemazuva akati one day ndichingokudongorera
kukunyorerawo pose paunenge uchigeza ende ndinenge ndichitokuchiva. Vakabva vatanga kutoseka vachitondiudza zvimwe zvandaipota ndichiita apo pandinenge ndichigeza zvakaita sekunge kuzvibata-bata ndichingonakirwa zvangu. Sometimes ndichitotora mapictures ndichiitira kuti ndinge ndichizotumidzira bhee wangu. Ndakabva ndati apa zvinoreva kuti dzawira mutswanda, so hadzichanetse kunhongera. Sekuru vakabva vandisvedza mubathroom umo mavainge vari. Apo ndakasvika ndokupinda mukati, apa nyadzi ndidzo dzainge dzakandibata. Asi mukoma at that time zvandainge ndichinzwa it was just too much, ndo zvakazondituma izvozvo. Ndakasvika sekuru ndokubva vandibvisa nhumbi dzangu ndokubva vanditi tinge tichigeza. Apa ndainge ndichinyara ndokubva vati ngatitange tageza tozoenda zvedu kubedroom sezvo mama nadhedhi vainge vasipo, vainge vakambofamba. Ndakabva ndatanga zvangu kugeza ndichibatsirwawo kukweshwa musana, panova ipo pakazotangira nyaya dzose. Vakabva vamboti tsvee kundikwesha musana ndokutanga zvavo kundibata-bata nemaoko avo ayo ainge ari smooth semunhu aisaita basa rinorema. Ndakabva ndatanga kunakidzwa nazvo kusvika ndakutoitawo zvavainge vachiita. Takazomira tanzwa mafootsteps evanhu vainge vachifamba. Taifunga kuti pamwe ndimama nadhedhi vainge vadzoka. Ivo sekuru vakabva vanditi nyarara usatombotaura zvako. Ndokubva vateerera vakamira padhuze nepadhoo. Mukoma inini ndakazongoramba ndongogeza mushure mekunge vandipa signal yekuti ndinge ndichivhurira shawa. Ndokubva ndatanga kugeza paya. Sekuru vakabva vazondisimudza mushure mekunge vambotanga vabuda mubath vakanocheka-cheka vakaona kuti zveshuwa pamba painge pasina vanhu. Vakati vandisimudza kudaro ndokupinda neni mumba mavo umo mavaiziva kuti hakuna anopinda. Ndakabva ndarariswa zvangu pabed, ivo ndokuuya ndokurarawo pasaidi pangu ndokutanga mukoma kundionesa mavideos aya evanhu vanenge vachiita bonde. Takangoona matatu but mukoma uku kwainge kusisina kumira bho. Ndainge ndava kutonzwa kutoti panapa ndava kutoda munhurume. Ndipo pandakangotanga kungobata-bata sekuru kusvika vazotoona vega kuti kusaiti kwainge kwashata. Ndipo pavakatanga kundibatawo zvainakidza. Ndainge ndongofemera pamusoro apa hei stanzi racho randainge ndakarova. Ndipo pandakazongonzwa kamukashe pain, so ndikabva ndatoziva kuti sekuru vainge vava kumanikidzira. Mukomanashe apa ndainge ndava nenguva yakati rebei ndisina kumbosangana nemurume, plus zvainge zvichienderawo nemuzera wacho. Ndakabva ndatanga mukoma kurara navo sekuru vangu zvekuti ndega ndakanyatsokunzwa kuti panapa life iri kutofaya. Tainge takatotarira mumaziso tisina kana nyadzi zvachose. Apa sekuru ava vaiva zvavo muchirongwa, asi vainge vasina kutaura musi uyu watainge tasangana. Zvinova izvo zvandakazosangana nazvo mushure mekunge ndatanga kurwara. Mukomanashe, that is what pains me, because last year muna November ndo pandakabva ndazotanga kurwara zvimwe zvainge zviri very serious. Ndakati ndarwara kudaro ndokubva ndaenda kuchipatara uko kwavakati vainge vachida kunditesta, but vakati vanditesta kudaro vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichidzoka. Apa manje muchinda akabva andiudza kuti he was on his way. Mukoma ndakabva ndangoita kafight naye kekuti iye angoramwa kuya kunoku. Saka takabva tatonetsana zvaya zvokuti akazoti saka iwewe ndava kukutumidzira mari yekuti unge uchiuya. Akabva anditumidzira mari iya ndikabva ndaidya. Apa ndainge ndakangomirira chete kuti mazuva angu ange achikwana ekuti ndidzokere kureview. Ndakazoti ndadzokera kureview kuya ndakabva ndazowanikwa kuti ndainge ndava nepamuviri. Apa ndainge ndabatwa nechirwere cheHIV positive. Zvinova zvinhu zvakazondishungurudza because this guy manje iye pandakazomboita zuva rose ndisingataure naye akabva andiudza kuti ndava kutobhuka an early flight so that ndinge ndichiuya. Saka akabva azouya December yose tainge tiri tose, but mukoma takaita zvedu bonde pasina kushandisirana dziviriro. Apa chinondirwadza ndechekuti
iye ari kuno ndo pandakabva ndazonwa zvekare mapiritsi ekuti ndinge ndichibvisa nhumbu. Saka nhumbu iyi mukoma yakatobva musi wa25 December ndo pandakabvisa nhumbu iyi, but ndainge ndatomboizama ndichingoizama, but ndaiti kana ndikanwa chino nechocho nhumbu yairamba kubva. Then iye akabva azodzokera zvake kuSouth Africa kumba kwemaparents ake, but iye manje on his side kuti nditi akamborwara but asati amborwara, saka handizivi kuti inini ndichiri pawindow period here yekuti handisati ndava kukwanisa kutapurirawo vamwe vanhu chirwere. Ndinokumbirawo kuti kune avo vakararama varimo muchirwere ichi cheHIV vange vachindibatsirawo mucomment section kuti uzonzi unotanga kutapurira vamwe chirwere unenge wava nemakore kana kuti mwedzi mingani uchirarama uripo pachirongwa. Please assist me because ndinogara ndiine mastresses. You do not know the pain that I go through each and every time mukomana wangu uyu wekuSouth Africa paanouya kunoku kuZimbabwe. Pose patinenge tichirara tose pasina dziviriro hazvichatombondinakidzi because ndinenge ndichingofunga kuti saka ipapapa bhee wangu ndikutomupa chirwere. Zvinoreva here kuti ari kutotora chirwere achitora chirwere kubva kwandiri. Sekuru ndakava confronta, ivo vakangotanga kungochema vakatotiwo vainge vasingazivi, but ndakazonetsana navo because ndakazova ndundurudza ndikati handei kuchipatara. Patikaenda kuchipatara ndo pavakazotanga kubuda pachena tava padhuze nepachipatara vakati ndinokumbirawo kuti unge uchindiregerera, please usandisungisa. Inini ndaingofungidzirawo kuti newewo maybe uri pachirongwa. Ndikati how come sekuru muchifunga zvinhu zvakapusa kudaro? So ndo nyaya yangu iyo yandiinayo mukoma. Ndinokumbirawo maadvices kubva kuchaunga chenyu kuti ndingaitawo sei nemukomana wangu uyu wekuSouth Africa. Handidi kuti ndinge ndichimuzadza chirwere ende ndinogara ndichingotya because takambotestwa before, but all this time iye aingoti there is no need because I had proved to him kuti I am very faithful mukoma. Patori netime paakatombodzokera kuSouth nefoni yangu zveshuwa akatoona kutoti inini handisi munhu wemujolo. It is just that ndakazodyana nawo nebhuru remudanga, saka kuti ange achizosuspekta kuti inini nehanzvadzi yaamai vangu takazosvika pakuita bonde, my bear will never suspect that. But nyaya inongondistressa ndiyoyo yekuti ndava kurarama ndiri pachirongwa, and each and every day I pray kuti bear wangu uyu ndisazomutapurirawo chirwere nekuda kwekuti ndinomuda nemoyo wangu wose apa ndakabvisa futi nhumbu. So this makes me to be very dirty. Ndaimbova munhu wekuti ndaifarira kungogara ndichiverenga bhaibheri rangu pose pandinenge ndiri free, but now I can't even open the Bible. Ndinoti kana ndikangovhura Bible ndinobva ndatanga kuchema, ndava kutanga kufunga kuti saka ndakatosvuura nhumbu. Zvinoreva kuti ndiri mutadzi, ndakarara naamai vangu kaini, zvinoreva kuti ndiri mutadzi. Ndingaitawo sei kuti ndinge ndichizvichenurawo pamberi paMwari? And this guy, he told me kuti iro gore rino harifanire kuti ringe richipera inini naye tisati tava kugara tose as husband and wife. Mukoma ndinomaintainiwa zvemhando yepamusoro. Iye akangonditi let's wait a little bit longer, then ndobva ndazokuintroducer kumaparents angu. Another suggestion that he had said was ainge achida kuti ndidzokorore kunyora O level, but iyi mukoma kumabhuku uku hakuna kana chinombobuda hutsi chaiwo. Saka ndakangomuti tichazozviita later on because I am afraid kuti iye kana akazoziva kuti ndakambobuda ne7 maU, then the next time around futi kana akazonditi ndinge ndichinyorera ko kana ndikazobuda zvekare nemamwe maU because ndine usimbe hwekuverenga, maybe I am talented hangu somewhere else. Saka ndo nyaya dzangu idzo dzandiunza pano, and if I have wasted people's time ndinokumbirawo kuti munge muchindiregererawo. HIV inorapika here kun'anga? Kana kuri kunzi kune n'anga inozvigona, I am willing hangu kuti ndinge ndichikorokoza bhee wangu uyu since ari munhu ane mari, then ndobva ndabhadhara n'anga iyoyo. But ndinenge ndichida kuzobhadhara mushure mekunge ndatenga
mahome test kit aya ndazvitesta kuti zveshuwa chirwere handisisina, ndobva ndazoenda kuchipatara. Manesi akangokonfema chete mari bhee wangu anondipa any amount of money that is below 10,000 US dollars ndinopiwa. Saka I am willing to pay that kind of money kana kuri kunzi HIV inorapika kun'anga. Please mukoma, kana mukazopostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo ndinge ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hey, pakaipa please ngatizamewo kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo vedhuwe. Hanzi ndinokumbirawo kuziva kuti unge uchizospreada HIV unenge wararama mwedzi mingani uine HIV, ndozvaari kuda kuzivawo mwanasikana uyu. Uyezve nekuti why is it mukomana wangu uyu kubva zvandakaziva kuti ndava nechirwere kubva pana December kusvika now anombouya kuno kukumba tichirara tose, but iye haana kana masymptoms awo aari kumborakidza kuti iye ane chirwere. Saka ngatimubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hey my best friends, ko muri kumboitana sei naimi mabesti? Pane mwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Message yacho yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma handizivi kuti obsession here, maybe I don't know, but I feel very jealous about my friend. Handidi kuti awirirane even nehama dzake. So recently akabva azotumidzira sisi vake mari, but zvakandirwadza mukoma, because inini naye I just want us to be only the two of us. Saka kubvawo zvakazouya sisi vake, but sisi vake vanogara somewhere else, kune rimwe location uko kwavanoshanda. Ndakabva ndaona kuti nyaya dzedu like makuhwa atinoita akabva atanga kudzikira, and iye akabva azoita move out because ava nemunhu wake uyo anombopota achiuya kumasleep over. Zvinhu izvi zvakabva zvazondirwadza. Ipapa mukoma ndakabva ndakamubira leg in rake iro raainge akangoisa pamusoro pewardrobe. So ndakangopfuurawo nekumba kwake, ndokubva angotanga complain achingochema achiti ewe unoziva leg in rangu riya rakati. Inini ndikabva ndati yes ndinoriziva. Akabva ati leg in iri kubva sisi pavakauya kuno handina kana kuzomboriwana. Ende mukoma ndakabva ndazoona kuti leg in iri rainge riri pamusoro pewardrobe, but wardrobe yacho haina kunyatsokuti ndine madziro. Saka pandakariona ndakabva ndati chance given, ndokubva ndariba leg in iri ndikabva ndazouya naro kumba kwangu. Nanhasi ndinaro leg in iri mumba mangu. Kuti ndikuda kuzorishandisei handitombozivi, but I know kuti this is a start so that I can create some unnecessary tension between her and her big sister. Just that handisati ndava nema-ideas ekuti ndoita sei, ndoenda naro kun'anga here zvokuti sisi vacho azongotanga kungosema sisi vake nekuvengana nasisi vake. Ndo some of the things that I have been thinking about. Just that handisati hangu ndafunga kumuroya best friend yangu uyu. Zviri normal here kuti unge uchiva so obsessive and so controlling about your best friend? Even patainge tichiri kuchikoro ndaitokontrola nemashamwari ake awo mamwe ainge achiwirirana nawo. Ndaingoti kana ndikangoziva kuti ava neimwe friend ndairwadziwa mukoma zvokutoti ndaitosarudza kuva very toxic so that inini naye tingoramba tingori mabest friends. Even panyaya dzevanhurume ndinotomuchuzira, ende akangotanga kungodanana nemunhu wandisingafarire inini kana akaita nharo dzekuramba achidanana nemunhu iyeye, I find all the information about that guy, all the bad information, ndobva ndatanga manje kumuudza kuti munhu wako uyu unozviziva here kuti zvakamira zvakadai, so that iye ange achirwadziwa obva azorambana
boyfriend yake iyo yaanenge achidanana nayo yaanenge akadanana nayo without my permission. So my question is it normal for you to be so obsessive about your friend zvekare nekuda kungotonga tonga shamwari yako? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi, is it normal kuti ndive obsessive about my best friend? Ngatimubatsireiwo mwanasikana uyu mucomment section. Hey.